Abasa. Hello? Dimos? Wonaka, wonaka.
yopa uyapa sekura nemfana anonzi maboso andirikuona vari kuuraya nguruve dzavo ipapo dzakatowanda vatouraya dzinenge dza 5 saka iwo ndazama kuvakwatisa kuti vanipo muriwo kwakutosunga muriwo zvavo saka iwo pfeka tunika vaiza upinde muchi road uuya ipapo ikwa zvinezvi ndopanitori ndakatowanda nepesere oka azvava zvanaka chibva watongosvika watongopfeka gidiani yacho kadaro iwe tanzwa nederere shamwari aiwe hamba kachere everyday kauya uyauya tiite plan yavo oka ndakutofanira kudzokera futi ipapo manje ndongoita kunge ndidisguise icho zvakanyanya adzoka kamadzishe mira zvakumunzwa tarichi anyway hangu ina handina hangu nyaya alright idzirapa andasi hangu ndandidzangu izvi kwatambudzona chachakasimba ichi ndandidzangu ndandidzangu iwe iyero mafuta kai nemudhara kuona hangu makarera baba mabasa mabasa Says no shura. Says no shura. Sorry, no, this is Angola. Alright. Yeah, Angola is Angola. Yeah, Babasa. Yeah, good as it. Ah, what's it? Gara, good as it. Okay. Ah, no, yes, we are. No, we are not. Dara. Baba. Guru is Rima Samber. Ah, the movie is one more dream of anyone. I'm not going to be able to get the money. Kwandi nyama ndedu. Kukanani anthrax. Ya testwa nani? Vada kunda anthrax of town. Anthrax of town. Kunekana grove ba uri ba. Taura ka. Ko baba mbosiya ka basa rima pulisa. Yo gara basi ba baba. Enda nyarara hangu. Ba baba. Eh. Uzo anu tore. Si uza tengo tuseka basa rangu azinzwa. Eh officer chimo mbira ngo bvunzwa mukuru. Asikupenga ni. Rongo taura wo. Tora bhara tipushe nguru dzende. La eh. Mirai. Endaro. Ameyangu andisiri side rako. Ndatorwa ne police kunzi shandira nda government. Chimomira imba. Saka nda ku police darongo. Dara. Ndokumbira kubvunza office. Saka mimi kutaura reti mimi nguruve dzedu idzi dzatotengera chikafu. Dzatakapfuya tega mudangari rapo. Ndofunga kana mai ane uko matorona. Oh, mune matorona. Totenga kurera pana pamoya motibvunza zvimapepa. Iwe nyai mutemo wakaiswa 1960. Kuchina Smith. Hey. Mirai. Mirai. Uro zvinzwa. Mirai mdara. I chapter. Kana musina tsamba, musina tsa. Mati, chapa chapter chizvi. Right, nokumbira kubvunza. 10.4. Wazwa chapter zvo kana mdara. 10.4, gara pasi. Gara pasi. Jana Mirai. So, ari chinyarara. Gara. Ndikai zvitwa nemapuri. Iwe unokwaza madhara munoti. Musa kuri mbai kuno kuti munhu kuri tonga totaura. Uya mdara mdara. Ana kwa vari kuenda. Uya mdara kana. Eh mdara. Tomro vunza unoti tsikira nyama yedu apa. Ko mdara ndo vada tarwa nawo. Chokumbira kwa kuti mumbo yone chapter yacho. Ya pasa kanyorwa. Aiwa hakuna nacho munyembe. Ndikutonga zvi. Pana. Izvai nyu mdara ndimi munhu wechikuri mimi. Yo gara basi. Amputi sava ari kuti hanzi nyenya ina mbonya kukura. Saka zvomoita imi chikwapo. I was in the house. And I'm not talking about people. I'm not talking about people.
Ndara mu chata murubida re. Ndizi. Ndara anyora dhoketi pana apa. Apana chino chikisa. Zvamune mambo. Aiye ndare apana apa eso zvo. Ah, ora kuti apana havasikunzwisisa vanhu. Ora. Ora. Tiri kudzoka ndara. Rabe henyu makamira nenyama. Vane rimwe chiri. Mire nenyama henyu ipa. Ya, ninga ngatova tingo. Ah, ngatitiri. Vari kuuya manje. Murukonerwa riot. Mirai ipa. Riot dzirikuya. Mazone rotuma pulisa tuke fake. Kuti udaro? Aiwa, serious. Ini jerindo richika wena. Aiwa, kune tuvanhu tuke kuHarare tuine kuti tichitongotsvaguma. Ah, vakomana mune tinza kujeri. Aiwa, kana. Kwenga unongokuware. Ah, sure hine. Ah, takwara. Mutarze, mutarze. Mutarze. Garapas, garapuratsa. Tasichiko. Tasoto. Tachicheka. Kai unongokuware. Ai mira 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 magovira unongokuware mukati. Mira ndo chatsa kusango. Mira ah, garapas. Garapas. Mira ton, mira. Mira. Mira ton. Ah. Munabanya mako. Ah, ah. Babangu jawa. Ah. Yes sir. Tone tine vabona varubanyama. Oh. So. Ah. Ndizo vinga bana pere. Zvakaoma. Tasi titeze mapurisa varutobanya kutobanyama zvakuba. Oh, oh. Haunyari? Ah. Aiwa ngapi? Aiwa ngapi? Ah, sekuru sekuru ndomuro. Aiwa ngapi? Mira tara ngchokwati vaviri pamwari so. Ah, zvangoitika ndizvo daiso. Nanda ngoto ndigare ndatongoita mucheka dzafa ndabvisa chipisi changu. Chokuona niko. Achiro chikupa. Wapuwa nani nyama ichi? Achiro dai mamizondipa hazvina zvokuipa sekuru bacha. Ndangoitika nyo ndigare ndaita se. Ndakaska kuzvibatsira. Hauko nokumbira. Handogona. But the problem iri kumba. Saka kutaurisa kwese kongoti kutaurisa kwese kongoita bokoda kuti vhara kuti vhara chiba nyama. Ai, pane situation iri kumba. Ndaro zvasimbo, ndasimbo yana boss. Mira munzwe kana. Yo mraste, ndasimbo yana boss kwenyu. Ndonzwe nda. Pane situation yekutika kumba. Yeah, situation iri kumba ndekuti ha. Ndananya nyunzwa nederera. Ndiya ndo situation kumba kwenyu pano. Inamba kwenyu. Pano. Sebanga iri, sebanga isapo. Ndasha. Yeta uskuwana. What up? Ubapana pasha. Ubapana. Iba. Ugarnano ga daisi. Ubapana. Enamba bulu. Usadzo ke panapo. Ukaende tsanga. Siva kuti zatanga. Aite semasanga. No no. Ndiyo timpa ghetto. Ghetto fi.